marimo kamustudio papa Isabel Boshongora Washington maremera lekezani kandi achingamize nkati machirongwa chino the hottest mid-morning show in Zimbabwe pa National FM. Papa Isabel munjani Papa Pati zviri sei aiwa zvakarongeka weekend yange sinombera musi muri kufara ka zvese zviri kuita muri kufara timu yange iri kushamba yakawina timu yange iri murufaro yakawina zvaku zvese bo ku England mukadraw atina lose zvedu zvese zvakaita handizivi kwauri muzukuru mwana wangu zvakarongeka kungofada yachete dzandakazobata kusakasira kushamba ikoko pane dziri kupisa ndozviziva mwana wangu kuti handingopindi handingopindi panzvimbo ndikadzoka hanzi kudini uko kushamba paukana ndikamboti zii paipai ndobva kuti nzvee pakona avenue ndobva ndaiswa muna nzvenzve dzestraight ndobva ndapinda muna St Kodore ndikati muri kuendesa kure nevamwe ka zvikanzi aiwa takutosvika ndobva ndadoti nzvee muna sheshe yanzvenga mupurisa musandikodore nzvenzvenze ndobva tanopinda pa plot number 4 zvikanzi panapa ndo pane nyaya kuna amai vakaroorwa vari pamurume vane vana 3 ndinzwisei mukadzi akaroorwa nemurume wake ndobva aenda pamurume wake ipapo ndobva aita vana 3 aita vana 3 kudaro ane murume waakaendera kumaintenance murume ane kumba kwakewo iye ari kumba kwakewo ndobva aindira murume ane kumba kwake kumaintenance pamwana wakewo number 2 kuti bhadhara maintenance iye ari mukadzi wemunhu achigara nemwe murume shamba saka baba ava vari mudzimai nevana 3 ari kuzviziva kuti mudzimai wake akaenda kumaintenance pane zvazvoita akazobuditsa nyaya yekuti ibudeka mwana wacho ari kunzi iye mwana wekumurume uyu mwana akazozviziva kuti iwewe baba ava vari kunzi iwo vari kutobhadhara maintenance yako kuna amai akati ini ndobhadharirwa maintenance nevamwe baba ini ndiri kugara nevamwe baba kwari kundibhadharira maintenance ndiani papa muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata kapachemuti General Kaonza kumuzarabani welcome Kanyemba na Bhozho takachibata chimuti kuti dzve ndine nyaya mukoma kebe update yekuchimani yenyaya yakamboitika yemurume wokushuta mukadzi mumwe ari mubhucha achibva ashuta mukadzi wake achibva ashuta amai vemukadzi wake achibva atiza kudaro vanhu achibva nodza mapurisa achisvika panzvimbo ndokutera kwaakatiza nako ndokunoona motokari yakapakwa pamba pevamwe sekuru vake mapurisa kuda kutora mota zvikanzi no guys mota iyi ndeyangu baba vachibva budisa mapepa zikuratidza kuti mota ndeyavo zvikanzi kana afamba nemota yangu ka azvino kuti mota ndiyake anga achinodzorera mota yangu achibva atiza achibva ayambuka Zimbabwe rikandikudze mashoko anonakidza anofadza asi vanhu vese vakapfurwa hapana kafa vese vapenyu ndakatobosvika kune imwe kambani inozikana munyika yeZimbabwe yese inotengesa zvimwiwa akamira pagedhi akabata piki achiti shamari yangu uri pagedhi unoziva here munhu ushu ende munhu ainzi unoziva here aishanda pakamba ipapo manhu yakazviziva ndobva buda negedhi rekuseri but iko zvino zvipakatiza murume uyu akazobatwa kune imwe nzvimbo iri kuMozambique ari mumba megirlfriend 10 orosiwiri vhidi 4 saka izvozvi akabatwa ndine nyaya yekusendi albes nezuro kuno mukomana kumapasi 12 zemasikati akaenda pane rwizi achibva ada kunogeza pane mapopoma akazoenda kumwe kwakadzikadzika ndobva arohwa nemvura achibva aenda mapurisa vakauya nezuro kusvika zuva ravira vakati takunoshedza vanokuda zvekupinda mvura vachibva ita sei vamushaya but asati awanikwa ndine nyaya yekuuzumba Zimbabwe yevana vakaenda kunorova baba vavo vachiti kurwara kwatiri kuita tichienda kunguva kasingagumi ndimuri kukonzeresa ndokutaka kurova baba amai vakamira pakati achizama kuti musarove baba venyu umwe wacho akauya akaputira robha repanguva ndokuisa muchikafu ndokuisa mumvura kusvikira vaitoshedza vamwe vanakomana vari kunze kweguta reHarare kuti uyai muzondibatsira kunoku ndichakudzai kuti yakamira sei baba achirohwa nevanasikana vachinzi patiri kuenda kunguva kasingagumi ndimuri kukonzeresa ndokuuya nerimwe ropa racho rakaputirwa rikaiswa muchikafu chabikwa nevabereki pakaipa Prosper Mahara pagoromanzi weArsenal takakubatai zvakanakisisa vachada kuti nyaya dzisvike pachimuti paNational FM Bhozhongora anobatika sei panyaya yekubhulawayo Zimbabwe update yakubhulawayo kana nguva dzikatendera ndichakupai mugonzwa zviri kuitika asi chandokuzivisa ndechekuti mhuri yeZimbabwe businessmen akaudza vese vakafirwa kunzi mota dzangu dzamira idzi ndokumbirawo kudzitengesa ndikwanise kukuripai pasati apo mubatsiri ati asati aita bira
asati aitabira ende akataura kuti izvo pane zvichaitika baba vakanunuka kutaura vega chenjera kuti vanofamba nesango mukasazovawana sokuende kwakaita vamwe but pane zvavakataura izvezvo kuti anewo akashayirwa mwana asikazivi patakamucherera asikazivi paakafira ndokumbira kuti nditengese mota dzangu idzi ndokuripai but hapana atadavira asi zvakaona ndichakupai panapa vanenge vachida kundibata mhuri yezimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisingachipomerwa nhamba dzisinganyadzisi nenhamba dzisinganyadzisi nhamba dzinonhuhwira iyi nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 mukoma kb bhora rakatambwa nezuro murufaro kune vakabuda vasina kuziva marizaundi akazopera sei muchazotaura nokuti kwasara maminitsi ndo pakazoitika chishamiso asi kune vakabuda vachiziva 1-1 asi bhora rakazopera 2-1 in favor of Caps United. Apo ndakati kagara na boss Chibombe. Ndeve Dhimbari. Murume mukuru unongoona kuti zvabata. Moses Marova akachibata chimuti kunyamajura village 17. Results ari kubva kapa boss zvemunyati pasvesva business center panga paneka mutambo Clash of the Titans chimuti versus chaunga Hanzi na Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele chimuti 5 National FM 5 Radio Zimbabwe 2 National FM yakagwesirwa ka KB 2 goals Bojo 1 goal Shogeta 2 goals Radio Zimbabwe ikagwesirwa ka 2 goals na ndundu ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele ndakachibata chimuti 5-2 basibozwa Muna muzi wa Kelvin kusikwenyo killer team akaunza kambo kakanetsa kanonzi Hakete akarowa bia yes akarowa dzimwe nziyo dzinodekedza dzakawandisa kusanganisira ka imwe yacho hanzi kudini ziya chekuvhura maoko akazimbabwe unokaziva asi izvozvi adzoka nechimwe chingungu ndengu chinonzi muchaita sei inzwa unzwe KB ini ndine results echokwadi second half handina kuzoiona zvangu asi first half Radio Zimbabwe 0 National FM 6 before half time ndinonzi madzibaba chausi kumhasa ndiri padombo shava mukomana weRapture okay mukomana uyu ane baskoro rine mastoplights rine maheadlights rine mabacklights rino indicator yakanyorwa kuti Rapture before half time Radio Zimbabwe 0 National FM 6 apakaipa kuita senge bhora repadzimai kungodaisa hure dadane chako dhiza muhupe paushe wekunze arachipata chimuti kuti pana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po rikiti vu magonataniko honorable Charles Mufari baba mumupa black box honorable Andrew Makahamadze pa Southampton Comrade Nyangare pa Fox Farm Matobo 24/7 tilipo pachimuti ipapo po big man baba tupa Highfield tamirira che maintenance icho baba Isabel ibva imangonyudza gejo icho kwa dembo ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfadza nekutsodzora ndiri mukati bekupfakaidza muri ya Zimbabwe rega ndikoti paka uzumba chaku uzumba chiri kuti tani nyaya iri pana pamuri ya Zimbabwe ndiye kuti kune nyaya ya amai vari kuchema vachiti izvi Zimbabwe ndibatsire vachikonzero handina kumira zvakanaka izvi kutaura kuno kwatiri kuita ndiri kusvika kuti dzimwe dzenguva ndinogona kupisirwa mumba kana kumuka ndakafa kwete nevanhu vekutenderera kutsoka kana kuti sei asi vana vandakabereka sei vachidaro vanoti iwo vana vangu inini ndakabereka vana vangu vane nhamba inodarika iyo vashanu but pane vanasikana pakati apa vana vanoti iwo tasvikawo pano mama tinoda kuona baba ndinoenda kunomutsa baba mumba mangi vakarara baba vanomuka vachisvika kutarisana nevana vana vanotora huni nezvimwe zvanga zviripo vanotanga kurwisa baba vachivarova vachiti imimi ndimuri kukonzeresa kurwara kwatiri kuita tiri kuenda panguva kasingaperi amai vanotaura vachiti iwo umwe mwana akabuditsa chinoratidza urwere hwake hwaari kuita kuti honai izvi tisu tiri kukanganiswa izvi asi ari kutiroora ndiye baba ava
vanoti zvinhu izvi mvura iyi yakatorwa tsvina iyi ikaiswa mune rimwe gaba, mvura ikaenda kunodirwa mupoto yange ine raisi yaibikwa, mvura ikadirwa mumvura, mvura ikamaiwa kusanganisa baba, inova mvura ine kuenda kuruta mwanasikana kunguva. So amai vanoti ivo ndinogara pamba nevana vaviri vevanakomana vari pasi pe6 years vese. Ndaona kuti noise yawanda iyi, vanhu vemuvillage vakaiva vakazoungana pamba, vamwe vari kugeti vachiona zviri kuitika izvi. Vanasikana ava vanonzi inzwira kana pane bus stop panodarika nemabhazi, paiti pakadarika bhazi vanomisa bhazi kuti mirai pana pamuone, toda kumboranga muroyi. Muroyi ari kunzi muroyi uyu ndibaba nyakubereka. Ndo zvatiri kuita panapa kusvika vazogara kurodi. Amai vaona kuti vane vana vadiki vaswera kubva kusena vanombopiwa rakanangwe kuti sei yekubikira vana, ndo kufonera vanakomana vavo vari kugara kunzvimbo iri kunze kwedhorobha reHarare rekuzumba, asi kuri kure. Ndobva vafona vakomana vakatohaya mota kusvikira vadhiraivha kuzosvika kumapasi 7 dzemanheru, nyaya yakatanga kuma8 kusaini kunosvika kumapasi 7 dzemanheru. Pakasvika vakomana vachibva kune imwe nzvimbo, vakasvika vakaona vanhu vakaungana. Vakomana vasati vasvika pamba vakanosvika kugedhi vakaona hanzvadzi dzakagara ikoko. Vakomana vachibva vabvunza kuti naye vana sisi takamboita nyaya yekuti ngatifambei, mukati hamuna kufara zvakanaka kuungana, mukatadza kufamba. Saka ikosto chii chiri kuitika ndokutaka kurwisana nevasikana vachirova vanasisi. Vanasikana vakazotiza pamba apa ndokuenda kunopotera kopi kumapurisa. Vaenda kunoponera kumapurisa, amai vanotaura vachiti nyaya ichibva kumashure taigara takataura mashoko ekuti vedu wei ngatifambei, but vakati izvo tadii taenda kwamambo ndokuenda kwasabhuku. Sabhuku akati nyaya indiremera inofanira kuti iende kwamambo, but kana mchinge maendesa kwamambo, mambo ane n'anga nemaprofita dzaanokupai kuti mugofamba pagobuda chokwadi chizere. Amai vanotaura mashoko vachiti pandakaendesa nyaya iyi vana vanoti vakaudzawo baba munini anove munin'ina wababa ava anorarama asimo munzvimbo iyi yekuusumba, but ane rimwe guta raanogara. Anoti baba munini vakati kwete inini handidi zvokuti muende kwasabhuku kana kwachief, chikonzero makaenda ikoko munopiwa n'anga kana maprofita. Inini ndine angu mapasta ari kunoku, dai mauya kunoku. Vanoti aiwazvo, but amai vanotaura mashoko vachiti murume wangu akazofonderwa nemunin'ina wake ari kunze kweguta iri achiti izvo mukoma madii mauya kunoku muri mega, but pamuri kuuya kunoku musauya namai guru, uyai imi michete tifambe tiripo 2, nokuti kana tikafamba dzimwe dzenguva kwatinofamba kuchanobuda nyaya yekuti zvinhu zviri kuitika izvi pamwe zvakasiyiwa nevabereki vedu zvikazikana nemukadzi kana kuti nevana tinobva tafumuka. Saka uyai mega. Baba vakataura mashoko vachiti handikwanisi kuuya ndega ikoko, chikonzero kuvana yakatosvika, kuvanhu yakasvika, tikakuita sikireti tiripo 2 zvinozobuda iri tadii tangoungana pane vamwe vachibva varamba. Vanotaura kuti baba munini vakabva vaudza vana kuti mukoma ndiri kumudana bhadhi ari kuramba. Baba vakati aiwa handisi kuramba, asi ndiri kuda kuti zvinhu zvitiwe pamwe chete. Vanhu vese vakateerera. Kana ndiri kuroyai ndoudzwa kuti ndiri kuroya ndichiziva here kana kuti mhepo dziri pandiri, but kutaura kuno kwatiri kuita nyaya yakamira yakadaiso. Baba vakarohwa nevana, nyaya yakaenda kumapurisa, vakomana vachishedzwa kumapurisa. Baba vakomana vaenda kumapurisa, mupurisa anga ari pajuti akabva afonera hanzvadzi idzi ndokufonerawo amai kuti chii chiri kuitika. Amai vakarondedza nyaya, vakomana vakataura vachiti isu tisati tauya ikoko takumbotanga kunorapisa baba, vakarohwa nevanasikana vauya ikoko ivavo tombotanga tarapisa. So amai iko zvinozvi nyaya yevaisa pandifenyuro muri yezimbabwe ndeyekuti Zimbabwe handina kugara zvakanaka, takavimbiswa nevana kupisirwa mumba. Vana vasikana baba vakatorohwa kare. Vana vasikana ava vangani? Ikasika kanganisoitera namberi kunakuti 4. Vakomana vangani? 2. So vana vasikana vakasvika vakarova baba ichokwadi vachivapomera mhosva yokuti ndivo vari kukonzera akakurwara vari kuita. So vadaro amai vari kuchema vachiti ndo pane nyaya vanasikana vakaiva vakarova baba, vanasikana vakazorohwa nehanzvadzi dzavo, but mashoko aripo ndeyekuti vari kutaura mashoko ekuti vana avo vari kurwara vachienda panguva yevanhu gadzika singaperi, asi vari kuti ivo ari kutiroya ndi baba, but baba naamai vari kuti tadii tafamba tese tiri panguva imwe chete tigoona zvino kuti ari kukonzeresa ndiani. Ipapo manje vari kuramba vachiti ivo baba munini vari kune imwe nzvimbo vari kuti baba uyai kunoku tikuita zvinhu zvedu tiripo 2. Baba vo vari kuti togoita zviri tiripo 2 sei, ini ndakanangwa kudhara ngatiine takaungana tizive zvinobuda. Saka vari kuti pari zvinozvo hapana ati afamba, but ndiri kutya kugara anytime kana vakamboona simba riri kurova baba, mashoko vakasiya vataura ekuti tichakupisirai mumba tichararama sei. Pakaipa aunza nyaya ndamai.
baba vakakuwara zvakaita sei? baba vakakuwara zvekutorapisa zvokunzi vairohwa neuni uyezve ivo baba pachavo vagara vari munhu anotorwara. Iwo baba, mhosva yavari kupomerwa nevana vasikana zvichinzi ndimi muri kukonzera kurwara kwatiri kuita, vari kuibvuma here? vari kuti kwete, ndokusaka ndichiti ngatifambei tiri pamwe chete tibuditse chinhu chimwe chete. But vari kuti pana baba munini vari kuti uyai kuno kuti fambe tiripo 2 ko tikafamba tiine mukadzi, tikafamba tiine vana, tikazonzwa kuti zvinhu izvi pamwe vabereki vedu ndo vakazviita hatizonyariri. Baba vakuti aiwa nyaya yakabuda kudharakai, tikafamba tiripo 1-1 anozobvuma zvatichanosangana zvetiripo 2 kuti tabata zvakadaiso ndiani? Baba munini vari kunzi vazoudza vana kuti baba venyu vari kuramba, but baba vari kuti handina kuramba kufamba, vari kuti ndaramba kuti tifambe tiri 2. Tunofamba family yese Ndizvozvo? but vatotaka kutorohwa, vataka kuvimbisa kupisirwa mumba, vatitorarama sei? Pasisa, Clash of the Titans, National FM 10, Radio Zimbabwe 3. Ndinonzi tsanangurai Riki Gwadu paJosiah Magamatongo gara Barracks Harare. Po rikiti vu. Ndo maonere vanhu. Big Man Baba Tupa Highfield, bora rakapera National FM 4, Radio Zimbabwe 1, Bojo 2 goals, Kanyemba 1 goal, Ezra Kaunda 1 goal. Ese magoals aya aive maheda. Po rikiti vu. Dzaive nyanga chete. Anyanga inonesa kubataka. 28 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje. Ini ndoona sekunge vana vari kurwara chokwadi, asi pakuzorwisa vabereki handizvo zvinoita kuti vapore. Dai vana vateerera, vabereki vapore. Mutsai Victor Katiyo, Tinashe Gotora, Alec Gweja, London British Singaipe, Kelvin Zhuau, Addington Mpwanya, Trimor Liber, Denford Chari Constable Gwena pa Epworth Police Station, Desire Chigwedeza Prominent Mandombore Gai Samuel Gwaya, Brian Madziwanzira Nobet Chabeta Ninchemero, the Radio Inspector, Shockman Matono, Ndakachibata Chimuti, Ndiri 3. Okay, Baba Isabel, zviri kunzi hongu panogona kunge vana vane dambudziko rokurwara, asi kuzorwisa vabereki handiyo solution. Ende kana nyaya ichinge yabuda ida kungogarirwa pasi nevanhu vese, vana, vabereki nevukama, mogara pasi. Sokutaura kwakaita mai vakati ndakuchisa nyaya kwaSabhuku, ndaisa nyaya kwaSabhuku toenda kwamambo. Sabhuku akati aiwa, mutemo wamambo unoti kana pane nyaya dzakafanana nedzidzi vanokupai vabatsiri yokuti mbobudai zvamawana ikoko modzoka, kana chipinda mudare yoita sei yotaurwa. So amai vari kuti kuna akazofona achiti baba vari kunzi uyai kuno kuti mbofamba tega pasina vamwe, ende kana muchiuya musauye nemukadzi wenyu, uyai mega. Ko tikafamba tikazonzwa kuti zviri kuitika izvi pamwe zvakasiyiwa nevabereki vedu, nokuti vana ava vasi vega. Kune imwe hama zvakare ine mwana ari kurwara, but ari kupomerwa futi ndiani? Ndio baba naamai ava. Saka vari kuti azviite kuti tigofamba tiri 2 isusu. Iyo nyaya yamufamily nemuvana. Ngatifambei tese kuti wese akarwara azove netsananguro yekuti chakamurwarisa chii. Tingadzoka here tichiudza vanhu kuti kwatanga taenda tadzoka tanzi zvakati kune munhu ari kurwara, iye anga asipo. Azviite. But nyaya yekurohwa, nyaya yekuvimbisana, kuurayana, iyoyo manje ndo yavakutya. Vana avo vakarova baba vakadini vakangoita ka back to sender, vosiyana nezvakawanda. Sando kuti Paul rikiti bvu ipai sando kune vese vakachibata chimuti vanosanganisira mhuri yese kwaMuronya, madzitezvara angu ose kwachigopwechi, Hita Nyakarenga, Mr. Mutambalinga, Peter Zulu, Dr. Kandisha, Tinashe Gotora, Faraika Ujiri, Alfred Mafrado, made kufamba ndinonzi Misa kuwadzana Abel Muronya pakuwadzana le. Yes. Zvaikwanisika vana vakangoita back to chi to sender vasiyana nezvakawanda. Vanongozoona answer nemhindiro zvatanga. Saka apa pachati kwasei avo vana vakomana vekurova vanasikana vachibva noripotwa kumapurisa vasati vaenda kumapurisa. Vati vamuravisa baba. Nokuti mapurisa pavakaudzwa nyaya vanoita sokuti iwo vakanzwisisa kuti family inenge iri kunetsana kwayo. Okay. Vanofanira kugarisa pasi vanhu ava. Voti imimi mauya pana pakuzoripota kuti marohwa. But imiwo futi masiya marovani? Masiya marohwa futi baba handitika. Okay. Saka kureva kuti mufamily menyu mune nyaya inoda kugara pasi kuti vanhu muite sei? Mutaurirane. Saka iko zvinozvi baba vachirapiswa kana muchikwanisa kugara, inoti vasikana pavakaenda kunoripota vakati vana bhudhi vati takutosvikawo kudzokera kudzimba dzedu pamwe vanotitevereka ukaita sei vakatirohwa. Okay, regeti zodzwa zvakawanda mushure mekunzwa nhau muntondi watonga pabodzi kana Nambia chifukwa chemari zautsi acho. Mukoma gift tembo pa Butler Farm, National FM 11, Radio Zimbabwe 3,
hapana anopikisa ipapo. Ndinonzi Gift Tembo pa Butler Farm. Gule wa mkulu. Ndakamuona. Makamuona? Anga aripo. Ndio wakomana kakafika madimbare, mauniform anenge madimbare so. Akanjura Gule wa mkulu shi what. Okay. Sisa results, Clash of the Titans. National FM 5, Radio Zimbabwe 3. Bojo 2, Kanyamba 2, Shugeta 1. Then Ndundu ndiye akagwesera ka S3 Radio Zimbabwe. Yes. Avana kuzonyora kazita. Okay. Vaterere vema radio stations. Kusanganisira the biggest radio stations in Zimbabwe. National FM and Radio Zimbabwe. Tanga tiri pa Shisha Business Center pa Bozo Munyati. Aiwatakava nenguva yakanaka. Tinokutendai vatsigiri. Munhu wandakaona pa Shisha. Hey! Kune vamwe vangaita sekunonzi kuti anongoti ndiri pa show kana maziso dai kwasa kuwedzera kuti akwanise kuona zviri ku stage. Kwaivo vana vane zvipo zvavo. Abaigadi. Babaisa. Ivi. Aiwa kati notenda makambani ese akauya ka kuzoshambadza pa Clash of the Titans first leg pa Radio Zimbabwe and National FM. Tinokutenda ingazvorambe zvakadaro. Aiwa zvinokudzwa izvi. Zvinokudzwa izvi. Zvinokudzwa. Vanhu vakatravela all the way from Karoi. Ish. Pabhora. Nyamapanda. Shamba. Mutoko. Harare. Guruve. Kwanzi inonzi Churchways. Ndakavaona kavaripo. Kuya pa road show. Tinotenda. Ndokuti ka National FM, ndokuti Radio Zimbabwe. Kurova munhu haisi solution but back to sender ndiyo shasha. Chiona pasvika nyaya. Ndinonzi tsanangurirai Riki Gwadu pa Josiah Magamatongo Gara Barracks Harare po Rikiti Bvu. Icho kwadi kurova munhu haisi solution. Anditika garai pasi mutaurane. Tsvagai vakuru vanokubetserai kana kutaurana kwacho kwaita sei kwatadza kuitika babesa peo. Kuti mukasaurirana ndozvinokonzera mhirizhonga. Iko zvinosvika onai ngoma kebi. Pane nyaya mbiri dzatove mhosva vanhu vasati vagadzirisa nyaya yacho iri kukonzeresa. Nyaya ndiye kurwara kwevanhu. Vasati vagadzirisa nyaya kurwara kwevanhu. Vacho vari kurwara vapara mhosva. Mutemo ukada kutevera nyaya sezvairi. Vanasikana vese vanofanira kupinda mukati. Hanzvadzi dzichiuya kusheshedzwa kuti dzogadzirisa nyaya. Dzisati dzagadzirisa nyaya zvakare dzichibva dzarova anasikana hanzvadzi dzavo. Vanakomana zvakare mukati. Vana vese vachapinda mukati vasati vagadzirisa nyaya yekurwara. Apo pavari kupinda mukati vachiri varwere. Vakundikana kugadzirisa nyaya. Vanasikana vane mhosva yekurova baba. Yes. Vanakomana vane mhosva yekurova vanasisi vavo. Apo nyaya dzacho dzinoda kuitwa asati dzagadzirwa. Ko kana vachipinda mukati vasikana vachapinda vari varwere vachapora rini? Ya pakaipa Zimbabwe. Choitwa seiko chepauzumba apa. Vanofanira kutsvaga pane chinhu chiri kukonzeresa chiri pakati apa. Ngachitsvagwe ichocho chigadzirise nyaya. Please Kanyamba na Bozo special announcement. Sezvo Caps United yakabvongodza madhiri eDynamos. Ekuti itadza kupiwa basi. Saka ini Albert Dzakatira upakuwadzana. Ndazvipira zvangu kuti nditakure dhimbare nemotikari yangu. Swipe machine. Live wire. Live wire. Manje vanokwena nemasupporters zvese. Yake isikombere. Ikombi. Live wire manje. Live wire vamwe mukati, vamwe pamusoro, vamwe pakeria. Amene vamwe vanopinda pasi pane duster. Vanozotamba seiko bhora naye Alberto. Mubereki wedu ndo mwari wedu, saka akarova mwari wake. Ndinonzi Josephat Muchaiwa representing Churumhanzo KwaZereva Village, mwana wa Mairidia. Ndimutsiroka more blessing kutadza ushe Bweja. Tinashe Gotora driver wemurungu Mike Craig. Shisha results, Clash of the Titans. Radio Zimbabwe 0.0. National FM 5.9. Andiri kugamuchira pana pakubva kuna Rebecca Foster from Kariba. Yes. National FM 10, Radio Zimbabwe 0. Rekani kutatene pakani. Ndaive hangu muground bati baiyati. Ndakachibata chimuti kuno kugokwe mainoti. Ndinonzi maiseoma. Bata ibasa vakomana muri uchi. Wazivera kuti pagokwe ndepapi? Ndokwe mbudzi iya. Yokumbuyamisa zvimbananaka.
goririya ndio gokwe mainoti ndio inonzi manoti Manoti. gokwe manoti Okay, gokwe manoti. kune mbudzi ekumboyamisa kune mbwe ekumboyamisa zvimbwanana ndiko koko right akuna chimwe chiri kupisira chiri kubva ikoko aiwa tichakuudza chimwe chepagokwe senda chine munhu ari kuita mainstant money atori nemanhamba ekuti iko zvinozokutumira mari yakati ndichakutumira mari panobuda mari yakati 1000 kunobuda 3000 iripo ipapo atoronga gurupu takatotumirwa nenhamba iri kunzi ngaende kana kumapurisa nhamba iyi ukatumira mari vanhu vachidyiwa mari iri kuzobuditsa zita rekuti kote iyi ndakabva ndapiwa nhamba yachona kunzi ivava ndo vane nhamba iyi iri kuitwa zvinhu izvi ichisenderwa mari handisati ndavabata zvangu ndosaka ndasati ndava nacho pamhepo asi vanhu vari kubirwa mari vachinzi pane mainstant cash mari inobuda ipapo vaenda here vakabirwa mari kunoripota kumapurisa vamwe vari vatoenda kumapurisa kunoripota okay pane here rubatsiro rwakavanda asati vatodza kuti rubatsiro vawana ropi okay reka timboti turudwe sports check machibeseyano Sports updates on National FM. pamitambo yakatambwa mukupera kwesvondo match day number 11 Kasolaga Premier Soccer League FC Hunters 1 Ngezi Platinum Stars 1 Moss FC yakarowa kachicken ini kungoni stadium 1-0 FC Platinum ne Scotland FC kumbandava 0-0 baba Isabel Scotland chii chiri kuitika handizivi mushina wemajuzi nomara nomeni mapesa angugara uku no handizivi mukoma kb handizivi noti tina matims ekuti tikapinda muground titori neansa vasati vapinda muground nokuziva kwatinovaita but hazvisizo zviri kubuda with all the resources hazvisizo zviri kubuda because paipe yakocha nditonetseka kutodzimikira zvidhori ndoita chipi nokuti zvidhori zvacho zviriko tell 1-0 Hard Rock 3 iri kufambira mugodzi Hard Rock ndiri kuiona iri kubwera but handinoziva kuti kune vakuru Simba Bora 2 ZPC Kariba 1 Bulawayo Chiefs neHerenchos College 2-2 Manika Diamonds 3 Agama 1 nezuro Boso Highlanders amahlola nyama vakagogodza Triangle United 1-0 then Dynamos 1 Caps United 2 boso yes yazvitanga yakawina yes yakawina nezuro aiwa ano Benjamin Marwara aiwa apo Eh? yake iri player saka inofanira kugara ichiwina zviriko izvozvo so logo yedu yakamira yakadai Caps United number 1 11 games 25 points 2 Hard Rock 11 games 24 points pashata 3 Ngezi Platinum Stars 11 games 21 points 4 Simba Bora 11 games 19 points then 5 Scotland FC 11 games 18 points Dynamos idakara pa number 7 11 games 17 points Highlanders pa number 10 11 games 14 points hadiroko iri kufemera ntsuno aiwa iri kufema zvishuwa pakaipa aiwa pakaipa inzwa imunzwe match day number 12 Kasolaga Premier Soccer League Wednesday 13 May 2026 Agama versus Scotland FC kuwadzanai Caps United versus Mozi kuRofaro Stadium musi wechitatu Ngezi Platinum Stars versus Tow 1 kuBaobab Hard Rock versus Highlanders kuChawanda ZPC Kariba ichabvina na FC Platinum kunyamunga Manika Diamonds versus FC Hunters kuSakuva Chicken Inn versus Simba Bora kuBarberville Stadium Triangle United versus Bulawayo Chiefs kuGibo Thursday 14 May 2026 Herenchos College versus Dynamos kuRufaro hauna kumira zvakanaka mutambo uyu zvekare Herenchos College Dynamos vana ivava havana unhu mati agama ine chi Agama ine Scotland kuwadzanai mutambo wacho uri uri right okay muri kuti Scotland inowina Agama inogona kumukira apaka kuwadzanai apa tichisaputa Scotland okay it's all right Scotland kwaya haina zvaido December tinotenda Zimbabwe nokuramba makabata pachimuti paNational FM nthawi ndo ziri kudiyana zafika izoka pana 5 minutes past 11 Monday 11 May 2026 papa Isabel fafedza ichimwe pane message iri kubva pamandara kuna koma Blessed Mariki Hanzi Clash of the Titans results angu anoti National FM 2 Radio Zimbabwe 6 hey yes National FM 2 Radio Zimbabwe 6 inonzi Blessed Mariki pamandara but wazozviseka vega zvavo kwangozoti kikiki
Fafaiza ishimwe. Icho kwa dimba ya Zimbabwe ndirimo wamukaseko wanoshevedzera kuti chimutu akabata mukomba wangu akabada chimutu anonzi talendi chimutambwi vanomuti bope akabada chimuti pamwe chete natakuzwa karonga kore kasingakore takudzwa kasingakore akabada chimuti timu riri paZimbabwe Media Commission chimutu akabata mamukaseko bosi zvenyati pamwe chete nabosi madishi chimutu akabata bosi madishi akanga varipo kanyemba Boss Madishi. Ama wana. Zimbabwe. Zakaoma. Vanga vakachibata chimuti chivaripo hakuratidza kuti zvinhu zviri kuita sei zvinhu zviri kufaya zvinhu zvakanaka muri yeZimbabwe rega vandakopinda vamwe vandangochipinda chimuti chiti paka hey mukoma KB nyaya ndakupindira panapa iyi inyaya yekubulawayo nyaya yekubulawayo muri yeZimbabwe yandiri kutaura panapa inyaya yandakambotaura but ndiri mukati mekutaura vakawanda vakainzwa nyaya iyi but ndoda kuti ndikupe update pairi kuzvinonzi kuti yakamira sei uyezve chii chakumboitika paka bulawayo muri yeZimbabwe ndakataura nyaya yekuti kune family yakaita vana kumhuri vanhu vanokwana kuita 7 vachitsvagwa vachishayikwa kuti vakaenda nekupi vanhu havana kufa ende hapana anoziva kuti havana kufa here kana kuti vakafa nokuti vanhu vakaita zvekungoshayikwa kubva 2013 kusvikira manje vanhu vachishayika pane wokupedzisira izvezvi akashayikwa but pavanhu ava pane 1 wokupedzisira afa uyu vanhu vakaziva kuti vaungane vakafa rekoti vari kudisappear wokupedzisira uyu vanhu vaita kuti ngatimbotsvagei kuti chii chiri kuitika kuti vanhu vadisappear vasingaonekwe pacho vapazoita mubatsiri akati ndiri kukumbira ndiri kurongedza munhu asi ndokumbira kuti inini ndiuya ikoko ndauya ikoko tigofamba pane pandinoda kunosvika nemi kuti muzoona mega kuti chiri kumboitika chii ndokubva vanzi handei parwizi riko kubulawayo vaenda kurwizi iko vanzi pane zvandoda kuita pano but mufamily iyi muna businessman ane zvinhu zvake midziyo kana kuti pfuma yakakwana kusanganisira dzimotokari dzinobva kune rimwe nyika chienda kune imwe nyika macross border achienda motokari diki ndingangoti makambani aripo ipapo zvadaro muri yeZimbabwe vanhu vachiendeko kwese family vakaungana serudzi rwavo asi businessman haana kuenda ikoko akati zvandinogona kuita semunhu anomhanya nebasa handigari pasi business rangu rakawanda zvekuita zvakawandisa ndodiwa kunze kwenyika motokari kufonera dzafa kopi magaraji kuita sei saka zvandakuita inini ndokupai fiwe nemotokari yekuti pamuchafamba muchiita zvese zvinhu zvofambira zvakanaka zvichabuda nezvichaongorwa ikoko ndiudzeiwo semumwe mwana ari pamba tigoziva kuti toenda papi nekuti zvinorwadza kuti vanhu vangoshega vasingaonekwe kuti vari kopi dai taiziva pavakafira taizorora asi kana tisingaonekwe pavari hatizorore ndebusinessman ari kutaura mashoko aya uyezve achipa vanhu motokari nemari dzekufambisa vaenda ipapo muri yeZimbabwe vanhu vakati vakaungana ipapo mubatsiri akaita zvinhu zvake ari parwezi haita zvinhu zvake ipapo vanhu vakaona munguri yemvura ichiratidza kuti pane zvinhu zviri pamusoro pemvura zvirifamba zviri pamusoro pemvura zvichiuya kuvanhu vakusara 10 to 5 meters kuti vasvike pane vanhu vakaona vainoziva vaiti ingwena ishi but zvakusvika pavanhu chinhu chese chakanyura pasi mapisekenzi pachiva pasara paine hembe dziri pamusoro pemvura hembe dzibva dzafamba kunosvika kunze dzasvika kudhuze nevanhu kati idzi ihembe dzemunhu kadzi anova ndikati akashayikwa 2013 ihembe dzake vanhu vakasvika kubata hembe idzi mubatsiri akatora hembe akadzibudisa kunze ndobva atara akatizvo pane zvandoda kuita inini pamusoro pekuti vanhu vese vamuti makashayikwa vane chekuita zvemumvura umu asi simba rindoda kuratidza nderekuti musaita sokuti ndichatsvaga ndikazowana zvakare munhu mupenyu vanhu vese vakafa asi pavashandisirwa ndi apa but kune munhu anouya panapa every month achiita bire rake pano mose vamuri kuona doro zvakadarasikwa pasi pamuri kuona maraisi akarasikwa pasi apa munhu anoita zvinhu izvi ndewaukama hwenyu anouya panapa kwete kuti ari pano kwete kuti hasi pano asi ziva kuti chii irama yenyu okay vanhu vachibva vadzokera vanhu vadzokera ndiye akatora hembe dzemubatsiri achibva azopa makati isai pakarongeka pamunogara nehembe idzi mangwana achona muri yeZimbabwe munhu aenda uyu akasiya taura mashoko ekuti inini ndoda kuzoita bira pano asi ndaita bira panapa zvakawanda zviri mumvura izvi asi handikwanisi kurara pano ndichiita bira pano ndisina kuudza madzimambo enzvimbo inoyi nokuti zvichaitika panapa zvinoshamisa uyezve zvakawanda achibva aenda kudaro businessman akazoonekwa mangwana makuseni nevamwe vanhu vasiri ukama zvikanzi pamanga makaungana nezuro murimo uyu akagara ipapo but aroradza kuti akabata shaya dzake zviyazi kuti munhu ari kuchema kana kuti munhu ari kufunga sereke akagara pane chituru yake asi pasaidi pake paine paindi yedoro iye zvakare asikamwe doro veukama vakaenda vakamuona aripo vachibva musiya
mubatsiri akazofana achiti izvo ndiri kukumbira kuti mutore hembe dzemufi dziyadziya dzakabuda mumvura dziyadziya mudzidzorere ipapo ndaona pane zvoda kuitika ipapo ndobva vanokanda ipapo mangwana achino achizoenda kusaini vakanoona panzvimbo ipapo paina businessman uya nemukadzi wake nemwana wake akatorora watori nemusha varipo ipapo but zvakazoitika ipapo ndizvinoratidza kuti businessman anga akarara pasi asina kupfeka hembe achiita senge munhu ari kudirwa mvura but vanhu pavakaenda ipapo vakabva vanzi musabata chinhu kana kutaura chinhu ibvapo vamubva maenda asi hembe siya ipapo but pavakasvika ipapo vakabva vaona zvakare paina businessman hembe dzemwana uyoyo aita kuti vanhu vatanga kufamba dzakaonekwa dziri panze dziripo zvakare zvikanzi musadzibate kunyange businessman anga asina kudzibata varipo ipapo achibva azoshevedzwa achibva aenda kwakatiunganai pavakaungana ipapo businessman ndopa akashedzwa nevukama kati kunyange muine basa rakaita sei dai ruru rufu dai musina kuuya here imbotumaiwo vamwe vanhu mune vashandi mukuru muuye muungane pane vamwe tiite mubatire pamwe chimwe chevasukuru ndokubva auya ipapo zvikanzi izvo nemubatsiri ndiri kukumbira tiitewo tichitarisana kumaziso kuonana kuti tiri panapa ngatitarisane kumaziso businessman airamba kutarisana kumaziso nemubatsiri kusvikira aita zvokusumukira kuti baba patati ngatitarisane kumaziso amusitarisana maziso achibva tarisa pasi achibva tanga kuchema zvikanzi regai ndikuudze mashoko ndati hakuna here anoziva nechekuita nekusheka kuri kuita vanhu tichashevedza mambo tigoenda parwizi but pane zvichaitika businessman zvatanga kuchema katizvo ndiri kukumbira kune veukama vese vari kuti ivo vane munhu vakashayiwa zvekusara tichitaura zvinhu zvakawanda tinganyeba motokari dzangu dzakamira motokari dzangu hasi kufamba kune mabhizinesi angu kakawanda munokuziva vamwe havakuzivi nezvimwe zvandinazvo asi chanditaura ndechekuti zvinhu zvangu hazifamba zvakanaka ndiri kukumbira inini kuti nditengese motokari dzangu ndatengesa motokari dzangu ndoda kubhadhara wamakashevedza kuti azouya pano atibatsire pakushayikwa kwevanhu uyezve nehama dzine mwana wese ukama hwangu ane mwana waakashaya ane murume wakashaya kana kuti hama yakashayikwa yomba mawu ndigoibhadhara zvikanzi aubhadhare vanhu usina kutaura kuti vanhu vacho vauri kubhadharira nyaya dzacho vari kupi vakaenda sei chii chakamboitika ari ipapo zvikanzizvo mukadaro munondikanganisa ndokubva asumuka ndobva ada kurova mubatsiri veukama vakaenda kubata mubatsiri akashevedzera kuti kwete musamubati makagara pasi mukawirirana ndiri kuona ndiani kumwe kubatsira kwakaita kuti vanhu vafambe kuti tizosvika panapa kana achindirova obva andirova achibva anzi iye ndiri kukumbirawo tibhejerane kuti zvawakaita nezvandiri kuda kuita tinosangana papi pamutemo ndinoti wandirova zvawaita zvikanzi handina basa nazvo zvikanzi ngatibhejerane zvikanzi izvo rega nditaure kana usina kuudza veukama kuti wakaita maitiro api kuti vanhu vaise vaende vaise vapi atiti 3 days pane zvinoitika mwana wake mukomana mukuru ndeupi ndobva anongedzerwa mwana mukomana akanzi sumuka zvikanzi iwewe wakaenda kunotabira nababa vako iwe kurwizi kwawakamboenda nevamwe sefamily sei makazoenda muripo 3 muripo 4 nemubatsiri wenyu makaenda neimwe n'anga makaenda namai vako nababa vako newe pakutanga makamboenda makawanda sefamily sei makaenda mega uyezve zvizvo wakaudzwa nababa vako maererano nekurwezi achibva aramba kutaura zvikanzi right kana waramba kutaura iwe ndio uchazitaurira baba vako nekuti baba vako kwata kuenda havachakwanisi kutaura vachange vamuranda baba iko zvinozvi vakurwara nenjere kutaura kunoku kwakurwara nenjere asi mwanakomana akazoenda kuna umwe baba mudiki akataura achiti baba vakataura vakati upfumi hwandinawo hwakasimbiswa nevanhu vakaenda ivavo ende chokwadi kuti vanhu vese vakafa but vanga vachiti vane zvavanoda zvokuzondiratidza but vatanga kurwara vasati vandiratidza izvozvo baba vari kurwara ende motokari dzanzira kutengeswa hapana yachatengeswa mabhizinesi haazi kufamba but mwana ari kuti baba vane zvavanga vati vanoda kundiratidza but havana kuzokwanisa kundiratidza so vamirira saka kuti mubatsiri awe but mubatsiri ari kuti hazvipere zvese katisati tabira ende bira roda kutirwa parwezi asi mambo havasati vaudzwa sei mambo vasati vaudzwa mubatsiri ari kuti pane nguva yandakamirira yekuti kana takuenda tinofanira kupiwa dheti ende dheti iroro hatisoda kuita mazuva rongoda kunzi tikanzi tikunzira mangwana tizoenda mangwana totopedza baba vari kuziva kakuti kudhisapiya kwaita vanhu mufamily yes vane chokuita uye zvaitika kuti vasimbise mabhizinesi avo ende vatobuda pachena kuti ndini ndakazviita ende mwana akataura kuti ndizvo mushure mekunzi ndaona mukaita 3 days musati mataura muchakundikana kutaura saka iwe mwana zvandakuziva ndakubata sekubata kwandakuita uku
ndiwo uchazotaurira baba chikonzero ndaona utori nemashoko awakauzwa pamakaenda muri vashoma kunoita bira nefamily kumba kwenyu chete vamwe vasipo sei wakabvuma kuenda asi pakutanga makamboenda nefamily yese akati handina zvandaita ndakashidzwa nababa ya pakaipa ndio update yokobulawayo ndo update kwabulawayo KB naBhozho Scotland FC haisi kutadza bhora but ligi ndo rakarongeka chete pakaipa ndinonzi Prince Marco International. paipai mukoma KB Scotland team hombe asi zvandiri kuona ndezvekuti zvidhori zvinoguna zvakawandisa paya pekuchidzimikira ndo pari kunetsa zvakawandisa mukatarisa bhora reDynamos naCaps nezuro makochi akasabhura mukabvunza masupporters ebhora kuti pane vakasabhurwa aripo here wamunotanga sikagoni hazvisi but vaichaka sokuita chete Saka muri kuti murairidzi ndiye coach ndiye coach weScotland FC ari kukoniwa here? No, achiri kutsvaga mukoma KB vanhu vakawandisa haazi kukonewa but ari kutsvaga chembo kuti ndeupanine Baba Isabel nomani mapesa akapiwa timu irini off season akaenda kunoita ma-friendly matches kuBotswana. Yes. Anditika akadzoka vakatamba chi mamwe mitambo izvo tiri pa match day number 11 tiri kupita pa match day number 12 midweek. Hasati akuziva here kumisa zvidhori izvi havazvirivo vakazvigadzira vasi vakazvitrena zvidhori zvavakatora nemazita ekunzi maimuziva here ari kwakati maimuziva here ari kwakati but isa coach anditi ndiwe unoudza kamanagement kuti ndiri kufuna Bhozho Ngora abwereza bvine number 9. Yes. Anditi ndiri kufuna ka Ezra abwereza bvine ka number 3. Iwewe ndione kuchiziva kuti uye akauya ndiri kumuisa pakati. Hai saka pakaipa zvidhori zvakawanda itirimo yoga concept for ichi National FM ndiyo ine mukombe. Aiwa hatisi kupikisana. aiwa vabvunze ivo veRadio Zimbabwe kuti Clash of the Titans yakamira sei vanokudza ika. Okay, titendereka Zimbabwe timbopinda ka muchitoro kutsamura kwa DT Bayo Mudimbo kanyimbo kanchemera kuti mushe aluse mushe zviri kunzi nadzaru pakapa Baba Isabel. Unotenga chidhori neposition yacho saka chinonetsa chi ipapo maybe vakatenga mazita chete bhora hakuchina dzave shiri ndinonzi dzaru pakapa. Ameno regai timbompambukana timboona kuti zvinofamba sei handitika ainendasi yakuwina wa yakuwina wa ngapiwo kuwako KB naBhozho pana businessman Godobori ari kuita basa rake bhati ngatisafadzei muyenzi nokumukangira nzungu dzembeu. Polisi iri kudiwa futi apa. Businessman ane mhosva yokunyangarisa vanhu 7 kuripa kwaari kudaka kuita ndiko kubvuma mhosva kwacho. Munhu akaromba habvumi straight nokuti mhiko dzavo hadzizvifumuri dzinofumurwa. #Scotland haisi kugona bhora. Right ita for timu mashasha Boss London Bridge Chingaipe Shekman Matono Mai Craig Mai Chingaipe Mai Nosa Tinashe Gotora Victor Katiyo London Chingoma London Langton Chingoma. Okay, tichaona makwere regai Samuel Gwaya ndinonzi Mr Intelligence Calvin Joao pachingoma famu kuno kugurure. Scotland haisi kugona bhora yokubulawayo iyo. Yes, mubatsiri ari kuita basa rake asi hapadi mapurisa here nokuti kumapurisa kune marecords ekuti pane vanhu vasiri kuwanikwa vakanyangarika uye abvuma vari kudisappear. Saka mapurisa vadii kuzivisika kuti vanhu vaya vakanyangarika vaya zviri kunzi nauyu businessman ndine chekuita ndinoziva kwavari saka ndiri kudaka kuti ndite sei ndikuripei vasagamuchere kuripwa ngangoti nemwe nzira ngavati kana muda kutiripa handimutiripira kuchi mberi kumapurisa sindi mapurisa wane basa ichokwadi. Amen. Munoti kudi vakaripirwa kumba anoramba ngavasagamuchire zvinhu. Saka izvozvi baba ava vakuita dambudziko rokuti vakurasika njere pachaitwa sei. Mwana haasi kuziva akangodzwa kuti ndichaita sei ndichakuudza asi chakaudzwa sofa abatanga kurwara asati audzwa. Kanyamba naBhozho mubatsiri uyu wokubulawayo manyama hatidi vanhu vanopfuma neropa revanhu ndinonzi senior mukorekore Lenius Mahobo paCryston Bank pa 10 off apo. Yo
poitwa sei pakadai kupfuma neropa revanhu ndizvozvo haiwa zvisirizo uyu ari kuita sei ari kutobvuma asi dambudziko akatadza kutaura pane nguva akapiwa ka deadline zvakazomukanganisa zvakazomukanganisa izvozvo ari kurasika njera akurwara poitwa sei KB naBhozho ndiitirewo ka happy birthday kuna sisi vangu Dorcas Muchegwa. It's Dorcas Muchegwa vasvitsa 34 years nhasi. Dorcas Muchegwa, Dorcas Muchegwa, Dorcas Muchegwa. Happy birthday 34 years nhasi. Po rikiti vo ndimai Lili vari paBloomingdale vakachibata chimuti kuti dzvi lekezani kati gurise baba Isabel vari kudzoka kavachipfapfaidza chemaintenance 23 minutes to 12 ndo pafika nthawi pari manje. Oh, nice one. Hi team KB and Bhozho. Today in history, remembering the reggae star Bob Nesamali. Today, 11 May, as in 1981, it's 45 years ago now. May his soul rest in power, rest in peace. Ndinonzi Love Moka Shawo kuwadzana 1 Harare. Nasi tiri kurangarira ka Bob Marley akatisiya ka musi wa 11 May 1981. Vaizvapura angari madhara kubva kudhara tsudzurai kachementini tobva tangotsvaga 1 ka Bob Marley tongoti turudwe kuitira isusu marasta. Kwanzi nemwe murume KB naBhozho musatye zvenyu nekurasika njere kwa businessman uyo network ichadzoka zvayo achataura chokwadi. Ndini Itai Mutemba Shebabuto Baba Kathebet. Kwanzi network ichadzoka zvayo kuti ichadzoka amedo taseya daro asi ndinowirira nomuteereri atumira message yokuti pari kuda mapurisa apo. Mapurisa ngavaziviswe zviri kuitika. Ende chokwadi chandiri kuona ndechekuti kuti munhu abvume nyaya yake zvakanaka ka pakubhadharwa paya vasaende kunobhadharana chete ngavaende voti toda kuzadzisa pamutemo voshedza mapurisa paanobhadhara paya otaura nyaya yake yekuti ega ndiri kubhadhara nekuda kwemhosva yandakaita yakati neyakati apa mapurisa anenge ane faira rose riri kuratidza kuti kutori nevanhu vakaita sei vakashayikwa. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Ndinoziva kuti chimuti munenge makabata muri yeZimbabwe. Mukoma KB dhuma nezuro dhuma naBoss Jermaine. Boss Jermaine vanoshedzera kuti Boss Jermaine vakabata chimuti anobata mota vanobata basa risingaite. Kwanzi inonzi Kaje Motors rubatika AK Mambo Seke vakabata chimuti vari vanonzi paEast apo vakabata chimuti. Kwanzi ndinenge ndiripo ndakachibata zvangu asi kwanzi izvo ndichange ndakachibatawo zvangu kunyangwe ndiripo ndiri kubasa bari chimuti ndinenge sei ndiye ndakatibata ipapo. Wamukaseko iti muzimba gumete wekwabula waye chimuti wakabata kuti dzve paka ndapinda zvangu pashamva muri yeZimbabwe pane nyaya yemurume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake iko zvinozova nevana 3. First born musikana, second born mukomana, third born mukomana. Right? But vanavo vane kurumurwa kwavakaita kwekuti vakasiyana nema 4 years 5 years. Musikana wekutanga ane 23 years. Mukomana number 2 ane 19 years. Mukomana number 3 ane 15 years. So amai avo vari kugara pamurume wavo vagari vemunzvimbo yemushamba. Vari munzvimbo yemushamba kudaro mune mumwe murume womushamba zvakare imomo ane mwana wake ane baba vake vakamboita businessman imomo. Saka mwana uyu akatororawo atori nemukadzi wake kunyanya kuti misha muviri ine varume vane madzimai avo. Amai vandotaura ava vandataura kuti vane vana 3 vakaenda kumaintenance vachinoripotera mumwe murume kuti haasi kusuda kuchengeta mwana wake. Andimaona iko zvinozvi mwana uyu apa 19 years. Maintenance inogumira pa 18 years. Kuda kuti after 18 years over 18 years haachabhadharirwa maintenance. But murume uyu akabhadhara maintenance kubva pa 15 years 16 17 18 ndo pakabhadhara. Kumashure uku aite zvinhu zvakandiomera kusvika azoiswa mukona nemukadzi uyu. But munhu ari kumuisa mukona mukadzi wemunhu. And vese vana vari 3 ari kuti iye ndeve murume. Aiwa number 2 kumba kwaari kugara ka
vese vana vari 3 pari kugara nemurume wake ari kuti vana ndevako vana ndevakupamba apa asinerwe seri ari kutora maintenance kuno umwe murume atori nemhuri yake nemukadzi wake pamwana wechinumber 2 mwana wechinumber 2 ave ne19 years iko zvinozi murume akatanga kurwa maintenance ari pachi kubva pa15 years kusvika nhasi apa 19 years pa19 years yacho zvakare ari kunzi ziva kuti une mhosva ini ndiri mukadzi wemunhu ndini ndichazokuudza kuti chimira kubhadhara chi maintenance apa ndiri kuzama kuti iwewe pa19 years bhadhara nemhaka yei wakazotenga kubhadhara maintenance pa15 years kumashure kwesoko mwana wako aichengetwa nani avaiwe so nyaya yedaro mukoma KB nyaya yange ishingotenderera vanhu vari kuiziva but murume wepamba apa haasi kuita sei haasi kuiziva right mukoma KB nemhuri yezimbabwe tiri pashow pasviswa vana vemurume ari kubhadhara maintenance nevana vamai vari kubhadharisa murume wemaintenance vanga vari parod show alright vasangana ipapo pane kunetsana kwakaita umwe mwana wekuna baba vari kubhadhara maintenance nekuna vamwe baba vari kubhadhara maintenance vachibva vanetsana kudaro mukomana akauya kuzobata ndiye number 2 achibata nyaya yemunin'ina wake ari kunetsana nemumwe kuti no musadaro kwamuda kurovere munin'ina wangu ani 19 years wewe ndiye ari kurwira munin'ina wake zvikanzoda kuti jairira iwewe unoziva here kuti mari yedu chikoro dzimwe dzedu iri kutoshota ichinzozobhadharirwa iwewe uchibhadharirwa maintenance ini ndobhadharirwa maintenance nani ndira baba vangu so nyaya ikazobudiswa vana vakurwisana tiri pashow paya zimbabwe vanga vari pasvisva vana vekurwisana kubhasi top ndo pane nyaya yachona zvikanzino nyaya yachona amai vari kubhadharisa munhu maintenance ndokunzwa kuti vana vari kuita noise uko vachinosvika panzvimbo vari kuona mwana wemurume wavari kubhadharisa maintenance nemwana wavo ndovari pakati pekurwisana ndokutora mwana wavo ndokubuda pashow vachibva vaenda ndokusara nyaya yakuchinjanwa vana vakutukana nyaya ichibva yabuda baba vachibva vafonerwa kunzi muri kuzviziva here kuti imimi baba vemwana ari kubhadharirwa maintenance nemumwe munhu vakazoudzwa nyaya iyi nevana vemurume ari kubhadhariswa maintenance kuti mundara imimi munozviziva here kuti baba vedu ari kubhadharira maintenance yemwana uyu baba vakati mwana wangu inini ari kubhadharirwa maintenance nemumwe murume so wandanga ndichida kubata ndokuti ndakapedzesera vakutsvaga kansela kuti vaende pana kansela but kansela anga aripo kansela ndiri kuzviziva kuti pashow maisimbisa muchiita zvese baba vakazosvikawo kwamuri here nokuti vaikutsvakai pana vanhu vakawanda vachiti ndira kutobudisa nyaya yangu ichiri panapa but mukadzi angatiza pashow nemwana wainetsana nemumwe vachibva vaenda asi zvechokwadi nyaya yekuti kuribhadharwa maintenance ndakazopiwa nhamba dzemurume anove ndari kubhadhara maintenance ndobva ndataura naye murume akati ini ndiri kubhadhara maintenance but ndakabhadhara maintenance kubva mugore kubva ari mwana ne15 years kusvikira kwezvinozvo apa 19 years saka ndanga ndichitini kana ane 19 years mutemo unoramba unoti mwana anobhadharwa maintenance kusvika pa18 years but kuenda kumberi uku ndakunzi ndibhadhare ndada kuenderera mberi naye achibva ramba kuenda kumberi ndada kutaura namai vachiona namba dzacho nadzoka mai vacho vachivanidzimira foni so murume uyu ari kubvuma kuti akaita gumbombakumbo panze nemudzimai wemunhu sokuudza kuti ane mukadzi kuti mwana uyu ndewako ari kubvuma kana akatobhadhara mukoma KB imwe yachona zvinoreva kuti aita sei akabvuma but ari kuti ndakushungurudzwa mendini dzinogumira baba ende ari kutaura nyaya yekuti kana ndichibhadhara hangu kuti ndakaita mwana nemukadzi wemunhu zviri nani ndibhadhare pakuti inini ndichaunzi bhadhara maintenance kusvika ndakunzi zvakwana nokuti kumashure wangu usingabhadhari waichengeterwa mwana nani saka baba ava vane mudzimai uyu ari kubhadharisa maintenance mwemurume vakuiziva nyaya ndokutsvaga chi ndovanga kutsvaga kansela ava yapakaipa 11:45 ndopafika ndavo pari manje parizvo munyaradze mukupe paHonde Valley anzi KB takachibata chimuti kuti dzvi Rasta Sheri Diki representing DRC zviri kufamba here zvakaoma kufidha ngwena nemutumbi yevanhu
ndinonzi mai Emandowa, ndiri panapa pa Epworth, pariseko pa Epworth 7 minutes to 12 ndo pafika nthawe pari manje. Regaika pari zvino tinzwe mashoko kubva kuna Gogo Chihoro. Anzi mudzimai wekushamba uyo igora, ndati igora kumusha kwavo. Hai! Tinasha Mugabe ngapindire tione kuti vamwe vana 2 avo ndevake here murume uyo. Ndinonzi Poka Njuti Dheti vaAngel Mukosha uko matirira pa Borodale. Ndishedzereiwo ka Angel Kanjuti katatu. Angel Kanjuti, Angel Kanjuti, Angel Kanjuti. Po rikiti vo 0713938538 kana 0789600748. Pachegutu ndinacho ka chipane rimwe plus chomwe driver wetractor akatengera mukadzi wemunhu Tenet akatakura. Matiche pachegutu chakamira sei? Driver pa plus driver wetractor akatengera umwe mukadzi umwe murume akatakura Tenet. Pane zvakazobatwa. Mubva matsvaga ka ichi kunonzi kunyamajura. Nyamajura. Kanyemba ndiri kuno kwa Mutare ndizo ka? Nyamajura Mutare. Kansera akatorerwa mukadzi nebest friend yake. Chitsvage ichi chiri kunyamajura. Kutora mukadzi wavakuru. So kutakura mukadzi wa honorable kansela. Kutora mukadzi wa kansela wake. Apo ndi best friend. Pakaipa. Chepashamba icho mawani che maintenance Gaya Mupakamiso. Gaya Mupakamiso iniseke Jakata Mushaya Hama village. Pakaipa. Uliko chifera msaga une mboswa. Saka makwanisire kutaura nemuridzi wemwana uyu. Ndichataura naye. Ndationa izvo zvipana pari chitotaura kapaka. Ndationa misiko yake. Ndikuratidza kuti kune zvakawanda zviripo. KB na Bozho vamwe vakadzi ndana bamukuru ndasimudza maoko. Mumwe muimbi akati vamwe vakadzi mashoja changosara ka ipfuti. Imboridza kakaye ka festival yake kuti secret number ndomutsa timu mashasha kubva kuna Addington Pwanya kusvika kuna Joao Abel Muronya prominent Mandombo hita Nyakaringa Baba Ropa kwa Murewa Murenje village. Tabatwa panapa kwanzi ndinonzi Baba Nyasha but ari murandakadzi. Wamuziva KB? Baba Nyasha. Bucket. Tuma naipa 334 affirmative way Willowville Harare Zimbabwe. Chepangu pashamba mabviravira ndinonzi Wilson Govani kushamba panonzi pachi Mount Dore mine ndizo ndagona Mount Dore mine. Okay, asi ndi Wilson Govani kushamba. Ndichavezvo kama kumwana mkoma KB nenyaya yekuchegutu kukadoma kune vanhu vari pane imwe nzvimbo kuma villages but padhuze kune mamaini ariko makilometers kuenda mamaini but zvakuitika ndezvekuti vanhu vari kuti vakaenda kunotora matombo kumamaini pamusha wega pane chiguruguru zvigayo zvokugaya matombo amucharariki vana vachaverengi vari kugaya zviguruguru matombo aya kudzimba kuma villages kune vanhu vakukombolera kuti taunda sekunzi kugara mumaini but tikugara mudzimba dzedu tichave nacho zvakare mangwana. Vakaendere kunoripota kuvakuru venharaunda kuti vabatsirwe panyaya iyi. Ndo zvimwe zvavari kutsvaka kuti kana vachinge vauya pamhepo vapiwe nzira dzekuti vakaenda apa voziva kuti handisi wrong ndaenda nechokwadi. Ndizokupai zvakare kuSt Albert's yomukomana akashayikwa mumvura mapurisa vayo vatsvaga zvekuti harakuni kuitika vakutomirira vakomana maSea Divers kuti vapinde mumvura mukutsvaga vanhu. Dzakawandisa nyaya dziri kumukoma KB. Muprofita izvezvizvi akazvimba kwakavanzika mushure mekutora mukadzi wemunhu ari mukadzi wumwe muprofita watora maprofita akatorerana vakadzi. Saka uyu wokuzvimba kwakawanzika akarohwa. Amene kuti chii zvese zviriko. Baba Isabel. Baba. Mai pashamba mawani. Vanopisa. Havana kumbobvira varorwa nemumwe murume. Nditori neimwe futi nyaya yeku kwana Peters rinonzi kudomboshava. Variko zvakare amai vakaita futi izvozvo. Handazokwanisa kupinda panapa. Vatori amai vakaita zvekuti vatori nechinzvimbo munharaunda vanga vachida tsika iyoyo futi. Amai pashamba ava havana kumbobvira vambogara nomumwe murume. Murume wavo ndiye murume wavo. Vane vana 3 vana 3 ende mwana uyu hasi wokutanga watingati maybe pane mistake pavakazotizira
number 2 mwana wepakati mwana wepakati ende ari 19 years ane 19 years kuona kwaakabviwa chikomba chakatanga kubhadhara maintenance mwana ane 15 years asi amai ava sezvo vari kuti chikomba chakanonoka kutanga kubhadhara maintenance saka ngachibhadhare kusvika mwana asvika pa30 years amene kuti pachazotaura nyarara ukada kutaurisa une mhosva kaiwe inzwa vavaisapeo hanzina mudhara kodza pamount pleasant mujoro unonaka viva manje kuchiri kunaka iro mudhara kodza pamount pleasant iwe mudhara kodza ndakuchedza kangani mudhara kodza unotidzingisa basi iwe mudhara kodza it's okay ndiri mukati mekutaura nekutsudzura dziri kuitika matima nose nyika ino paka mangura chako mangura chiri kuti kudini papapati yebo dai tisina kubhorowa dai tambosumudza mubhadha matoreka ndingopinda nekuti mubhadha wakatosumukira iko kokupi kumangura kwaita amai murandakazi ndokurorwa nemurume ndikugara semusha wavo vagara kudaro mukadzi achisvika pakurwara ndokubva afa kudaro chokwadi chiripo ndechekuti vakafa kuvafi kana munhu achinge afa anoremekedzwa sechitunha agogezeswa agovigwa kumakuva kunovigwa vamwe daniel oshiwiri benefo vakachiwemba kiminiki yacha iritifo zvadaro babapati yakwana nguva yekuti izvo kunyange munhu afa havigwi senge chitunha kana kuti senge mhuka anotogezeswa kubviswa tsvina iri paari kuti agovigwa zvadaro babapati mumba makapinzwa nasahura vatatu kuchibva kwapinzwa veukama vaviri vemukadzi uyu kuti chitunha chakugezeswa vachagezesa ndanasahwira hama idzi dzakamira dzichiona zviri kuitwa nekuti mutumbi haungaende nevatorwa vega ndokubva agezeswa vari mukati mekugezeswa pana 1 sahwira akabvisa hembe dzemufi dzakafanana nezvipfeko zvemukati ndokubva agamuchidza uchi umwe sahwira kuti zvinto zvatabvisa izvo ndokubva vagezesa vapedza kugezesa umwe sahwira zvikanzi sahwira ndakuchikukumbirai hembe dzatabvisa ndikakupai dziya tidzise pane dzimwe zvikanzi handichadzioni mumba mamunambobuda vese varimo handichadzioni kutoita sei hembe handichadzioni hembe muchadzione handitakumura hembe remufi uyu mufi pachaka hapana panotora hembe because afa tamupfekedza dzimwe muno panambobuda panze here shuku ndokusiswa panze vanhu vari panze tinzwai pano basa tapedza tabvisa hembe tagezesa munhu tamupfekedza dzimwe apo musha wacherwa but hembe dzake dzatabvisa hembe yemukati hatichaioni pahembe dzese dzakabviswa hembe yemukati ndiyo yanga isingaonekwi hembe yemukati ndiyo yanga isingaonekwi kana kuri kuvarume tinoti kabudura kadiki yebo atitika ndo kange kasingaonekwi ikako vanhu vaitana kusvikira vazonzi aiwa hazviiteka vanhu vese vanga vari mumba mira yapa ngavasechwa vanhu vachibva vasechwa hembe haina kuwanikwa bababati haina kuwanikwa zvachose hembe yakashayikwa asi masabhuku ndo vakazoti no hapana zvatingazviite munhu ngaite sei ngadigo plus musha wacherwa ukarara wakadaro itori mhosva kumadzimambo iguva rinofanira kuti ribhadharo so ndakwanisa kunge ndiri mukati mekutaura nemurume muridzi wemukadzi akafa right zvikanzi bhozho nanhasi zviri kundibata ndiri kukumbira kuti ndizive pane angandibatsirawo here kana aripo anogona kundibatsira pachinhu ichi ita mhuri yezimbabwe vazondishevedzere kundipa ndire sei vauye pandiri kana kuvapa nhamba dzangu vagondibatsira chikonzero ndiri kutsvaga kuti tingabatsirika sei so ndo nyaya iripo kwanzi ndibatsireiwo kuti zvakaitika ndizvo here zvokuti hembe yemukadzi wangu inoshayikwa mumba musina vanhu vabuda asi masahwira ndo vaita sei ndo vakageza munhu ende aripo aitoti ini ndiri ndakabvisa ndikabatisa uyu wacho akabatiswa akunzi une kwawaenda here hapana une pose here handizivi kochipfeko chiripi handizivi handichachioni masahwira vakagezesa mutumbi wemusakabvu vanga vari vangani masahwira anga aripo 3 kwozoita 2 hama dzemufi umwe anga arimo ndimai guru wemufi mukadzi wemukoma wemufi kwozoita umwe munin'ina wemufi right anga arimo hama dzemukadzi akafa kwozoita vanasahwira vasida kukaba vanongonzi vanasahwira ndo vanoviga munhu ndo vanga arimo idzi hama idzi hadzina zvadzaita dzange dzakangomira kuona kuti basa riri kuitwa pahama yedu ndiro here asi masahwira matatu ndo vaishanda basa asi aripo sahwira akabvisa hembe asi anoti iye paibvisa hembe aisvitsa upi uyu
wobata hembe akabvisa i1 achisvitsa umwe 1 wechi3 ndiye akazopfekedza dzimwe hembe vapedza kupfekedza uyo anoti sawira hembe dziya dzandakupa dziya dzinofanira kuzopinda mukofini yemufi nekuti dzine zvinofanira kuna naye chitidzorera hembe dziya dziripi vanzi achadziona ya baba Isabel, hembe dzakapiwa dzakabviswa pamushakabvu dzanga dzakawanda sei? No, kwanga kune tingashevedzera sokupfeka kwemazuva ano kunenge kune dress iri pamusoro kana kuti skirt kwobva kwaya petticoat kana kuti skin tight kwozoitiko kakamwana kebhurukwa right. Zvimwe zvese zvakawanikwa asi chipfeko chemukati ichi ndo chakashayikwa. Chakaenda kupi? mumbava naona kubuda hama dzemushakabvu hapana here wakaona achimbowandisa chipfeko ichi? havana zvavakatoona because chavaitesa kutesa kuti ari kugeza zvakanaka here ende hembe vakatoiona zvichokwadi kuti hembe yapiwa uyo asi uyo haasi kuramba ari kuti hongu maimba hembe but handichaioni regai timbonzwa kuti wadiwa vateereri vanoti kudini ndechekumangure imangure 0773 panonzi papondorosa apa panonzi pachi pondorosa mangura pondorosa right. timbonzwa ka vateereri manyama kuti vanoti kudini. Motivational quote of the day mafarayera vhidhe rachikungu tiri kumapasiwa kana coach Brian Ngosi ari kuti kana uchifuna kuraidza leka kupita na minyendo yense ndawapanango pacho pambulikalini. Kana uchifuna kuraidza leka kupita na minyendo yense ndawapanango pacho pambulikalini. If you want to experiment, make sure it is not with permanent results. There are some spaces that will not give you a second chance in life. If you want to experiment, make sure it is not with permanent results. There are some spaces that will not give you a second chance in life. Kana uchida kakuedza iva nechokwadi chokuti hazvizogare zvakadaro kweupenyu hwese sezvo pane zvinhu zvisingakupe mumwe mukana wekuzvigadzirisa mukurarama. Kana uchida kakuedza iva nechokwadi chokuti hazvizogara zvakadaro kweupenyu hwese sezvo pane zvinhu zvisingakupe mumwe mukana wekuzvigadzirisa mukurarama. Ndiyo ka motivational quote of the day mafarayera vhidhe rachikungu tiri kumapasiwa na coach Brian Ngosi. Paka ndapindira muri yeZimbabwe. Ichi chandoda kutaura ichi chiri mukati mwenzvimbo yatinoshevedza nezita rayo mukoma kepi. Nzvimbo yandiri kutaura iyi inzvimbo iri kushedzera kuti kwagutu. Nyaya yekwagutu yandiri kutaura muri yeZimbabwe ndiye kuti izvo ndakambotaura nyaya yekuti pane mombe dzakabiwa. Mombe dzabiwa, vanhu vakaba mombe dzo vachibvaisa nyama mumotokari. Vaisa nyama mumotokari vakufamba nemotokari vakaisa masaga mumota ndobvaita sei ndobva mota yafa kudaro ndokutora masaga aya ndokumadzonzera musango. Vadhonzera musango pamota pakasara pasina munhu. Vanhu pavakaona nyama iyi vachibvaona motokari padhuze ndokukomba ndokugara ipapo. Asi vanhu vakaita uchenjeri nokuti chinogona kubatanidza zvakawanda pamusoro pemutemo mukati menyika inoyi mapurisa. Ndokubva enda kunoudza mapurisa toda kuti ambushi dzawo. Asi zvakazoitika ndezvekuti vanhu ava vakazouya neimwe motokari vachida kudhonza imwe motokari. Pavakori kuenda kudhonza motokari iyi ndobva vabatwa nemapurisa ndokuisa nyama dzavo. So vanhu vaya vakazobatwa nemapurisa. Vari mumaoko emapurisa. Mapurisa vachiita tsvakurudzo. Vanhu ava vakabatwa motikari yavanga vashandisa pakutora kanyama yemombe yavanga vaba ichibva yafa vakazouya neimwe motikari. Vanhu vemunharaunda here kana kuti vanga vabva kune dzimwe nzvimbo? Vanga tobva kune dzimwe nzvimbo. So kuti vazosvika munzvimbo kuti vazoziva kuti pane matanga aya vakomana vanenge vakuita basa tinovaziva vakomana vemakepesi vanongogara vachigadzira matrausi kuti akasimba here vakuita basa. Tichazwa kuti pavakaenda kukoti zvakazofamba sei. Vanga vari ani akamubhengi akavatungamirira kuti nzvimbo iri danga iri rinovhurwa ndiani nokuti hakuna munhu anobva kugokwe akananga kubhinga kunoba mombe pasina ari kuziva ikoko vari kunotungamirira asi vakomana ndokubasa kwavo. Baba Isabel, muchiri kuyeuka pamakataura nyaya iyi pane vateereri vakashedzera kuti chinonzi chadzunda. Yes. Tikati zvadhakwa izvi tarisei mune zvazvaita. Aiwa zvadhakwa. Mukomana uyo wekubhindura muroi chaiye ane shave chairo ndinonzi my D ndiri kunoko kuwaterfalls 13 minutes past 11 iseko kuwaterfalls ikoko my D sudzurai baba Isabel. Kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba wamungasei koterenzi teribobo vanomuti baba tegeni vanomuchidza kuti health inspector kana kuti iye akabada chimuti kwanza ndichisiye wamungaseiko
vakuda kuenda grade yepamberi kubva paECDB. Vari kunzi ivo mune mafomu amunofana kutenga pano pachikoro ekuti muchitanga kuapply kuti mutsvagire vana venyu nzvimbo yekuti pane next grade. Ende kana waapply fomu iroro ndo panobuda zvakare kuti chikoro nzvimbo waiwana here. Vari kuti vana vedu vari kutorwa sekunonzi vana vari kutanga kusvika pachikoro ichi. ECDB haireveri kuti mwana atanga kudzidza pachikoro ichi. Right? Zvakafanana nemwana asati atanga kudzidza pachikoro kuti achiuya zvakare kana kuti grade 1 ari kutanga imwe gogogoi zvakare yekutanga asi akambodzidza pachikoro ichi. So vari kubvunza kuti mutemo unoti iwo mwana kana achibva mune imwe grade achienda mune imwe grade anobvisa imwe mari here yakafanana negogogoi kana kutopiwa fomu rokutoapply zvakare kutsvaga imwe nzvimbo. Right? Vabereki vakabhadhariswa mari. Vanoti vabereki vakabhadhariswa mari inokwana kuti ayo $70. Pa$70 mari yakanyorwa parisiti yechikoro i$33. Right? $37 yakanyorwa pane imwe risiti isina zita. Isina chakanyorwa pasi. Ndazvinzwa. So vari kunyunyuta kuti patiri kuendesa panext grade tiri kunotanga zvakare senge chimwe chikoro chitsva kutsvakira vana nzvimbo. Asi chikoro chimwe chete, hedimasi vari vamwe chete, maticha ariwo mamwe chete. Saka toita sei kuti mwana kana achibva mugrade 1 anonzi ari kugogo kutsvaga nzvimbo, achienda mugrade 2 ari kutsvaga nzvimbo zvakare, chikoro chimwe chete. Tinotenda. 0713-938-538 0713-938-538. KB Naboso, nyaya dzemuzvikoro ngatichisiyane nadzo nekuti kubva gore ramakatanga kubhozhongora kusvika nhasi, right, 23 October 2023, hapana kana chikoro chakambosungwa pakaiswa zake Zimbabwe Anti-Corruption Commission yatokwana 3 years. Hapana kana kunzwa kuti yasunga vashandi vemuzvikoro. Saka vanhu tinogona kuramba tichichema nezvinhu zviri pamutemo zvakabvumirwa kuvashandi vehurumende apa zviri kuitika kumadepartments erehurumende chete sei, kumaprivate hakuna zvakadaro sei. Ichokwadi KB Katsi hadzi inodaidzwa ichinzi Queen ndimhurisira ukashekimini Matono, Samuel Gwaya, Esther Kanengoni, tichaona Makwerere, Elias Giriva, Enes Manyoso, Mudhara Chatibweke, Tinashe Gotora, Bozhongora neweka Nyemba, ndinonzi tichaona Kambuwa paHaka Game Park, Cleveland Demo, ndiri kuno kumasasa. Ndiri kukumbira vakagari veku Epwefe. All right. Chakanakira ndechekuti isusu hatinete kusvikira tagadzirisa zvinhu. Anditika even kana munamato ukarega kudairwa nhasi ndikataura namwari wangu kuti ndiri kuda mari yakawanda, motikari, imba, zvireka kudairwa nhasi handinete kunamata. Asati zvauya ndakapinira. Epworth Mabvuku, torai nhamba dzaschools inspector. Epworth Mabvuku, torai nhamba dzaschools inspector anonzi Nyika Nepia anobatika pa 0772 974 273 0772 974 273 0772 974 273 ndiye schools inspector Nyika Nepia we Epworth Mabvuku. Munomubata moti pane nyaya yedu, right, yataendesa ku National FM Monday 11 May 2026, day number 331 of 2026, kwasara 234 days kuti gore rifika kumapeto, tiri mu week 20 of the year. Tinotenda Zimbabwe maita basa 17 minutes past 12. Baba Isabel nthawe ndozadiyana lekezane kati ngotakura kantetekeri wakumalizira anongoti vharisira kachirongwa chedu cha nhasi. Hello pa National FM. Hello. Wagwatika. Okay. Rekatizika kuti ndiani aripo. Haita munango pantedwe. Hello National FM. Hello Bosho. Mamuka saiko. Mamuka yose. Tiri kutaura nani ari kupi? Talent wise pacheguta. Pariseko pachegas. Chegas baba iri kuchapira. Isho kwadere. Itibatire itinzwe. Rega ngobaba cha businessman uyo.
businessman pakuda polisa ine ngirikine apinde mukati. Halo? tiri kuzvinzwa. Ngasabhadhara nemari dzawo muchiwande sekunge kubhadhara manyadzi unge kwapabiwa nzimba iyo. Vakatenye polisi mukati pa. Ngavazivise mapurisa. Okay. Aiwa tinotenda. Aiwa ganiko mutsawa iri vatatu. Tsudzurai tinzwe. Ganiko tangana Peter Zuru, Shekman Matono, Mai Nosta, Mai Craig, pamwe chete na Dr. Chimbowa. Tinotenda menyanya bariro pachiumbiro napaameri, pamwe chete na Brighton Nyanzara. Saka kamwe gore wankulu chandidapo. Tatenda. Waita basa talent wise man pachegutu akachibata chimuti kuti dzvi. Lekezani katipi wakumalizira. Halo pa National FM. Halo chimuti. Halo mkoma wangu mrisei. Masora seko pazora nasi. Aswera zedu kurisei. Tikutaura nani ari kupi? Ndizo muya pakuwadzana wana. Chitibatsirai tinzwe pane zamanzwa apo kuti matikebatsira pane ipi? Mai kushamba mahora baba. Shamba yapisa. Shamba yapisa. Unenge usigarare pamba uchishandira vana wozonzwa kuti mwana ritobhadharirwa maintenance. Taura hako bhozo, taura. Hey! Ame kushamba wanombosungiswa bichani. Handiti? Iripo ere Mose? Pato nemhusa bodza wangachengete wangaita varume vaviri kave vamugomba munhu wani. Apa anosungisa mai kushamba ndeupi? Panosungiswa murume wakachengetesa mwana uyu panosunga mukadzi. Aiwa regatinzwe kuti nyaya icho chafamba sei. Tobata chepablawa chababa apapo. Panoda polisi chaishande polisi dzine iri. Veukama ngawaende kunozivisa mapurisa. Ngavanozivisa mapurisa avaitane muhomu kavari kumba kwavo. Ngatangazivisa polisi fesi. Okay. Aiwa tinotende ngoswere vaviri vatatu. Tuna mainota padhangwesa apapo. Sangane KB nemhuri yemwe vazomuya. Notenda. Maita basa. Wachada kutibata mabesa vyo kuti wasise nyaya Boshongora nobatika sei. Icho kwa demo ya Zimbabwe munondibata pa namba zinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa Sa Vanigo Israel Tembo Cavani po Rikiti vo. Lekezani katukusiani na Rasho Chauke ndiye anenge achicheza namwe tugumane kamangwana.